Imi muti ndakakukumbirai mota inini sekuru mukanditengera kunyepera vanhu and kana mune evidence yacho ndipei kana marakidza evidence yokuti ndimakanditengera mota then ndichakanda voice note yaya. So let's do that and then let's allow the people to judge and to know who's telling the truth. Let me repeat this as I conclude. I am challenging you to show people kuti ndakakukumbirai mota imimi mukatese mukandipa mota ndakukumbirai kana marakidza evidence yo ndozokurakidzai ndozoplay a voice note inocontradicta zvese zvamuri kutaura izvi kuti imi kana matumwa nanikunu kwandinowana mota handine inako inini changu kwana mota ndaida yakasvika mumaoko mangu hamuna kundipa sekuru. People no matter bling bling who would not want to give Themba Mliswa a kind public sabuk.